Ndara tida kutaura nemushonga dzenye. Haleluya. Unotenda kutaura nemushonga dzenye. Yeah? Asa mushibvunza wele kuti mushonga uyu wakatuti. Yeah? Nobody knows that you are cool. Munuzere kuti mushonga uyu ndo wakuzvimbisa imoyo. Munuzere kuti muri kuzvimba moyo. Jesus achaizvo. Ndakafika. Haleluya. Amen. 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 Ndakuya mutadara muna kunetsa. Wamuone nyara nyara. Amunganyare kupona. Muri rarame. Muri poneswe. Varege kufa. Vana vavige imimi. Kwete kuti muvige vana. Haleluya. Amen. Varita kufara. Ite? Maupo wakumi mshonga? Mautora kumi? Kuzwara sekwa? Maapo wane muno chiruzi? Ayane chikomo jaizu Alisha. Akafa. Pakati tika bashiripite kunza aenda kumalawi. Ayane chikomo jaizu Alisha. Chaitaura nacho. Ayimkure zvikure. Ndikunyepera iyi. Chokwadi baba. My state is very simple. Chokwadi baba. Mchiri kumdana Afrika. Awenda katumwa mani. Amen. Awimbote kanimerunda baba tesu. Yakatumwa pereka kanzevia na baba. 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 Wana watatu ashauri kuchama mapoto. Haleluya.
Saura. Abu ya wajifunza mari kumkwasha. Abao mwana. Isheri. Harare ndio kudawa. Ndio abu ya wajifunza maswala. Ndio abu ya wajifunza mari kia. Kwasha. Asikwasha bwati. Ndio mnapo wanase kurata yenyewe. Anota disinda kabisa umandara. Umandara kabisa sikura bero. Ndio ambaye wadali daura dayo. Okuti murume ari kutisho izvozvo kutisho abisi mari nekuti asi akabvisa chi okotoawana otokotaura Dari kagupi? Niko huko. Ndio wala kamo. Amen. Na wala ndio kula watu mandara unokuosha. Amen. Wao uchekete ndio. Ndio wala kamo. Amen. Ndio huyu ndaona ukipikwa nyama. Wala ukipikwa nini? Ndio wanda kwasho. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndio moja. Amen. Naona kuwa karana mbuya. Kwani mnenguwa makatuma unosisa urwere hwasekuru hainde warwara kuti urwere hwahwo hwakura unosisa kumahama naona muchitengerwa mazepenekisi nemabisikisi niona muchirarirwa izvozvo pamakazobvunzwa nemurume hamuna kuvanza makataiwa sekuru wapi akati amai ndaamai adini kana munhu aina sekuru akadzi amai munhu afana kuchengetedzeka. Haleluya. Kuchengetedzeka. Haleluya. Ruvara kamore. Wakadai so. Sekuru wakadaka here baba. Amen. Uya watu waudzwa kuti ndisekuru adzero ndovanzishiyana saudomu. Kamore. Uori wacho watangira kuna zvamai kusvika kuna amai vemunhu uri muri uori chete. Ruvara kamore. Saka na murume naibabheke ndokumureba naona murume chidakwa naona murume chi nyaya ndakutaurira mai iri kutorera mai vakawanda panapa asi nyaya riri dhimoni riri kutobata riri chi riri chi iri vamwechete riri chi riri kutodi haleluya asi kunyadzisa mai uyu kana murume akadhakwa anotora simbi ozviita mukati otora simbi oitese ozvishandisa vari pana amai vakatora simbi vakutototokutokuya amai vavo vakashandisa simbi iri kuona muviri wake wakutsva akadakakura iwe yambo uchasumuka iwe vasura vatiri kuona Cuida cego, vamos embora. Aleluia.
Amen. Aindu kutaura ini ba mabepamada ufumurwe. Amen. Ayoni. Patrimônio musha. Ana jogar com chamara. Uma jura. Uma tenda. Não vou pilhar de papel. O senhor não gosta de comer, usa querer de lá vi. Por amor. Não vou tirar comer, não vou pingar, não vou chegar no chiva. Chiva só chega com uma. Não vou pôr jogar. Quando eu não jogo de boi, porque eu tenho ruta de pegar. Eu sou um jogador de fru. Sabe não por moça. Vou por moça, vai jogar essa mari. Vou eu não quero essa jogar assim. Assim eu não vou ganhar ali. Essa coisa. Amém. Ana gadi gadi. Ma família nganga kuchaka gorite. Tunaona mshonga kuchora gorite. Ni wao wakati hizo. Turuwa. Sorry. Turuwa. Wanamni gade nganga. Ko baza kurugu. Ani za baba. Ani ngani ngari za ngani. Ana pesa ruti. Amen. Pesa ruti. Amen. Amen. Kupenda ji. Dinga. Yo kamo. Ruara amore. Ruara amore. Ruara amore. Haleluya. Bariko kapamana. Bariko ngara na muka. Bariko ngura na zaoja hizo. Ekuda kumshonga. Sasa shukura. Nzuri. Ajo mzala wangu. Hata. Arwangu. Ora me kuro no ja tuwa ndio. Antizo. Hata drafu za mala. Ya kura ta. Kura ta dano. Ndio wana tano wake wa huyo kaza zawi. Siri mandara smart kada. Ndio kuna matreni. C'est quoi? C'était des batailles. Peterana na mai wako ina ndamu sana. Ndangorwadza kuti mandifumura. Aiwa, tinongwangwa ngambofumurwa nditaura zvese. Vanava. Ko mai vane chi? Mai vane chi? Vanomuka. Vanomuka vane chi? Neshamwari dzake. Ane chi chaanoshandisa?
Ane gudo. Nechi. I want to ride na chete. Ana gudo chete. Gudo royale. Ana gudo chete. Ane gudo. Ane gudo. Ana taura chese. Ana ziva. Ane uyo kwa familia inakuse. Uyo akangwariza ndiye akangwariza akakura chida zvekunamata. Akakura chida zvekunamata mwana uyu. Andifumura kani. Iratewa ndifumura. Wandifumura iwe mwana uyu. Kakakura kachida zvekunamata kamwanaka. Andifumura. Ndazoparara mwana. Come on! Diwani warudi mkazi wangu. Diwani wewe rudi mkazi wako. Tati wewe diwani. Wambona sekurugupi? Wambona sekurugupi? Ati wakambona sekurugupi? Daura. Ada belas zedu. Ori da ngoma na fauru kira ba. Musa Sadigangan Musa Sadigangan Musa Sadigangan
Musa Sadigangan, Musa Sadigangan, Musa Sadigangan, Musa Sadigangan, Musa Sadigangan, Saka uyakati bata mwana iwe unofa. Andirarame. Akanunuka kuroorwa mwana eyo. Zvikwambu tinoshandisa dzinza rese nababa ese ndakapedza. Pasera eyo akangwarisa zvokuti. Ibaba pampeka ekwanaka. Sikazvo zvinhu ratoti hatomubati mwana eyo. Nevha. Aita nharo eyo ndazi ndisona sikatoti ave pano mhani. Ungafanira kungosvera mwana achibva atofa. Ibaba arikurwadziwa. Matouya pasi mwana wake hamubati. Ndopika namai vangu vari pachuo. Iwe unopika vari pachuo, ndopika nedenga. Ndowakupa. Vamos! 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 Oh,